Murumbwana anoera tibatsireiwo baba ginatsiyo andiriyara bi tioneseiwo nzira baba ticheneseiwo tigezewo minyama nejambwa nzwaiwo ka kuchema kwedu kwatinoita isu vana veAfrica tinzweiwo mambo ndizvo zvatinoramba tichikumbira baba tipeiwo pfuma pakushanda kwatinoita namaoko edu tirege kushandira harurwa baba tigadzirirewo ka tafura yakaisvonaka ka tidyewo ka mazai nemabhekoni mudzimba dzedu umu tirege ka kuzvionera pamamuvhi eNetflix chete tinzweiwo mambo ndatenda hangu mambo vamwe ka ndakuchikumbira ka kuti mungosumuka 1-1 muchipanana mukana ka mungoitawo munamato wekuti tinzwewo mambo tiwane ka kuenderera mberi nevhangeri. Mwari, ndinongokumbirawo kuti mutibatsire muno muZimbabwe. Tiwanewo maboyfriend anotida anotiendesa out otitengera maminute maid paupi nemashwama tirege kuita munyama wekuwana zvimaghetto youth zvinotitengera matapitapi nemabhombi. Tinzweyo mambo. Ndichikumbirawo Mwari baba kuti mutiwanisewo mabhesti manyama asingarwadziwe nekuti sendro airtime. Mongoitawo kuti vakomana vedu vaandastende kuti kuita shamwari azvire kuti inenge yave mukomana wangu. Tinzweyo mambo. Tinokumbira mutinzwe. Right. Tisati taenderera mberi nevhangeri redu ka. Pangave here nevamwe vari kuda kukumbira kunzwikwa. Mwari wachitiitira zvakanaka. Ndiripo madzibaba. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Inga musikudaira wani. Aiwaba. Praise the Lord kutodini. Kuchiwanda waroiba kunoki kumuneta ma praise the Lord. Nyarara yuko, nyongo. Aiwa kaba bakatsukunya. Vasiye zvavo vapedze. Wanozieta ndapedze nino wakuziye zvanoda kutaura. Mwari, ndikuona mapuno yangu kwamuri. Fluoride no rodhead, no jemu, no roso jemu, no roma. Ndichaisa kwamuri baba. Ndinototi akomborere yaite kuberekedza. Muyadiridze nomusedzi yengirosi dzenyu Mwari. Ndoti ndikaenda kumbarika ndidziko ndichitenga madonanzi paBhururaja. Tizweyo mambo. Tinokumbira kuti tinzwe. Mwari ndichakadaro ndikukumbira kamuti mukombore chimwana changu shomori. Mwari baba chimwana chandisanisa zvachenecho chiye. Achitetekere ba apa chiri kuputa manje dzomupopo. Chibvise mweyo kudanana wakadzi wakuru kwachiri. Muchivhuro maziso Mwari chiona kuti sikana tudiki twezera racheni kwete zvana amai wamhozi. Tizweyo mambo. Tinokumbira kuti tinzwe. Mwari chokupedzisira ka ndokumbira mutibatsiro wakadzi munyika medu baba. Muwabvise mweya wawabata. Tizweyo mambo. Zvakanaka kamudare Ingilbert mungagara henyu pasi. Denga ranzwa kakushushikana kwenyu ikokoko. Right. Takupinda ka muvhangeri redu ranhasi. Jesu ndiye anonamatwa pasi peino nyika. Hakunazve mumwe anonamatwa. Rufaro kwamuri. No. That's very wrong madzibaba. Koma kuparidza sei ndisati ndaitawo tinzwewo mambo. Okay baba. Chiite henyu kasi motongoti gagaga nekuti nguva chaizoka. Aiwa ndodzatisina. Zvakanakai. Baba, ndimi makandisimudza ka kubva kuMelbourne muguta guru reAustralia kwandinobva uko. Makati kandiuye kuno kuAfrica ndinoonawo maAfrican brothers and sisters andakasiya kuno kuAfrica. Ndimi makandiita kuti ndisave mari yekuya kunoku kuzotanga my chips business. Munoziva baba kuti it's not even about making profit. Asi it's to uplift life yemaAfricans kuti vazivewo kuti kunodyiwa jipe pasi pano. Tinzweyo mambo. Baba, sichaziya ndasangana nayo paZimbabwe handisi kufara nayo inini. Tinzweyo mambo tisaite chiseko chenyika. Hungava upenyu here baba wekuti $350 inotenga mota kuAustralia. Ndiyo yandiri kutenga nayo paketi remaputi kuno. No man, tinzweyo mambo. Nyangwe vakanyarara baba munoziva kuti hazviko. Tibatsirewo kane baba tiri parumana nzombe. Shuwa baba hungaite upenyu here wekuti tinowana magetsi ka 1 pa wiki. Iko kwedu kuAustralia kwandobva uko. Magetsi ariko even mumakuva chaimo. Unoona muine pekuchajisa mafoni. No man. Kombi baba yatinotenga ne $2,000 kuAustralia kwandinobva inini. Ndiyo yatiri kukwira 4.5 kwenda kutown. Imbori nyika rudziko yakadai so naye baba. Tinzwewo mama. Aiwa zvakwana kana naye madzibaba. Izvezvi kapanapa tina namakarwe emusangano ka vakatinzwa panapa hazvipere musha. Ndimbirewo kavhesi muimbiri. Dzichano tsvakudenga, tsvakudenga, dzichano tsvakudenga, mbavha dziwarume, dzichano tsvakudenga,
ona tsvakudenga dzichano tsvakudenga mbavha dzivarume vachabanzuriwa vachabanzuriwa nagabhureni varume. Yes sir, my elders mabva maita sei pedu pai. Fe yapindira hondokondo shiri yehondo. Hatikechemeche hatimechekeche. Rugare rwemapostori tichipinda tichibuda tikagara tobhema. Ndokuti tioneka. Right. Timuka. Zvino hazvina kana kutombomira bhoma ndiregerera timu rangu. Ndikutongochemawo nesapoti yenyu kazvinhu zviri pasi vatungamiriri. Honeka pedu pai makanoshare mavhidhiyosi kapafacebook timu rangu. Makanoona kama-advert musingajambe ndokuti zvinhu zvacho kazviende mberi maiziya. Because mukashare ndokuti mavhidhiyosi edu kaite maviews akawanda pedu pai timu rangu. Manje mukasashare ndochii chakadaro chinenge ngozi ichocho. Then kuYouTube mabhosi angu musandiregerero please ka. Ndorangoti mungonobaya pai pakanzi subscribe. Zvegore rinoda kungoita miriyoni remasubscribers ka. Ndokuti ndioneka.